Regai vakuru vakati rufu ndimadzongonyedzi, ko vasara vanenge vachizvitambirawo sei? Zvinhu zvakaoma kuti mhuri yese inoita accident yobva yafira ipapo. Kusangana kwatikuita zvakare pano pachannel yenyu yeZimwitness TV patinokupai maupdates zuva nezuva, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates atinenge tichikupai pano zuva nezuva. Muri yeZimbabwe nyaya yandadzoka nayo muzuva ranhasi inyaya inosiririsa kwazvo uye ichirwadza, tisingareve kuti inorwadza hama dzevafi chete, asi inorwadza mhuri yese yeZimbabwe, nekuti tinozofungawo kuti dai dziri hama dzedu dai tiri papi izvezvi. Ndinokumbirawo kuti ungonyorawo kuti rest in peace kune hama dzedu idzo dzakatisiya mutsaona yemumugwagwa, hama dzedu dzekwasitole vanova vakapararira patsaona yemumugwagwa iyo yakaitika mumugwagwa along Harare Mutare Highway nemusi weWednesday 7 August 2024 nenguva dza7 manheru. Mhuri yekwasitole iyi inonzi yaibva iyo kugraduation ceremony kwayaibvawo kunokepawo mumwe wayo, ndo panonzi ipo mota yavaiva vari Ford Ranger yakanorovana neHonda Fit, zvakakonzera izvo kuti pafe vanhu vashanu vemhuri imwe chete inova mhuri yekwasitole. So mapurisa eZimbabwe Republic Police aburitsaiwo mazita evashakabvu ava vekwasitole anoti iwo Sifa Sitole ane makore 34 ekuberekwa, koita Jimmy Tinashe Sitole ane 28 years dzekuberekwa, koita Samuel Sitole ane 27 dzekuberekwa, koita Rumbidzai Mulambo makore ake anonge achitaurwa, koita Lankwiyashi Sitole ane 2 years dzekuberekwa. Mukatarisa Lankwiyashi anoratidza kuti aiva mwana mudiki 2 years. Mitumbi yevashakabvu ava iri kunzi iyo yakatorwa ikaendeswa kuMarondera General Hospital uko kwavarida kunoitwa post-mortem vachizotorwa nehama dzavo. Vanhu vemaHonda Fit ngatidhiraivhewo nemoyo, cause I know vanhu vazhinji maHonda Fit users mune kamwe kamukonyo, so mune kamwe kakuzviita ndimi haminoti ndimi rekushaya ke here, I don't know kuti munozviitawo se. Chitarirai manje vamwe vafa nekuda kwaizvozvo. So mhuri yeZimbabwe ngatingoti kana tichidhiraivha mukatarisa ezvinozvi mwedzi watavakawo mwedzi waAugust mwedzi wemhepo uye mwedzi wemhepo, mweya inenge ichisundidzirwa kubva kuhama dzakasiyana siyana, kubva kune vane godo, makuva panenge achirohwa paya vanhu vanenge vachisundidzirana mhepo. So mhuri yeZimbabwe ngatingoshingei kunamata tisati tasimuka mumugwagwa, tongonamatawo kuna Mwari wedu, nekuti mugwagwa umu matinofamba mune zvikara, mweya yemasatanisti, mweya yakasiyana siyana. So mhuri yeZimbabwe ngatisangane mucomment section tichingotiwo rest in peace kune hama dzedu dzakatisiya.